babu ndo itwa Emerson Mwishe kugara ku Water Field tikukurudzira vanhu kuti stay out of drugs usabate madrugs isu sitone kukambani yedu yese vangatarisa mota dzisei tiitoba basa ide maoko hatisikuda kubira munhu hatisikuda kuita sebhozi ukapinda madrugs zvakanyanya unozopedzisira waoneka mweya kekuda kuba bhozi mari iyo kana usingashandi hauiwani saka magito ese ndikungokumbirira zvangu kuti garai swedirai kure nemadrugs musapinde mumadrugs musambozviedze bhabhozi zvinodzikisira future yedu tinofanira kuisawo generation iwo inozoendawo kumberi inofanira kufoo kana tiri kuma60 kuma80 years I think kuti zvinhu zvedu zvinogona kufambira zvakanaka stay out of drugs magetesi.